Mangwanani vana veZimbabwe nditori mukana uno kuti ndikuzivise hama dzangu dzose kumativi mana kuisi kwamuri sevana vemhondorongezi kuno kuward 11 Mwananzwa district panzvimbo yeWanganui nezuro kumasikati pane chiitiko chakaita chinosirisa usingatomboiti. Pane masoja akauya achimwa doro pachikoro ipapo. Soja ndokunyenga kamwana kadiki, kamwana kaenda kuripota kuna baba vacho. Saka mukubvunzana baba nemusoja vakatadza kunzwisisana, pakazopinda vanhu vakapindira vandobva vabata. Musoja akazopinzwa mune imwe shopu. Saka vanhu vemushopu, varidzi veshopu vakazoti musoja aya vachibuda muendi. Saka musoja akabuda nepfuti vanhu ndokutanga kumutevera. Zvekuti vanhu vanga vakumutai vachibva pano here chichi. Saka akafamba vanhu sure make ndokukoka pfuti yake ndokuridzira mudenga kaviri. Yechi3 yacho abva ananga munhu ndobva munhu yapfirenyugwa pafesi. Achitobva ipapo akabva atanga kutopoenda kuvanhu. Saka pashudhwa vanhu vanokwana kuita 8. Pa8 ipapo 3 vafira pasipoti kurwa adzofira murodhi achinda paTF clinic. Sitaziviswawo ndikasvikawo panzvimbo iyi. Ndazobva panzvimbo ipapo ndikati achirega ndichiteera vanzi vaende clinic sinzi mapurisa anga apo achiti ava vachakwanisa kuti vatakurwe takumirira CID. Ndazomhanyira kuchipatara kune 4 vanga vaenda vaya. Pano pane umwe wacho ashaikira murodhi. Ndichisvika pachipatara ndatoona situation yanga iri ipapo yanga iri tense. Saka paita nguva kuti tizosvika edu ipapo. Tasvika chinzi havasi kuti vabatsirike nekuti ambulenzi iripo yakanaka asi madhiraivha hapana. Sinzi yanga ichingori holiday. Saka nguva yandasvikawo ndabva ndakominiketawo nevakuru vekansel ndikwanise kutora ambulenzi kuti mhanye nevanga vari vapenyu vacho vanga vachinzi vaende kuChegutu. Ndiri munzira kuenda kwazoshayika umwe murodhi. Ndobva nhambo yevashayika vese yaita 5. 3 ndovandazosvika vari vapenyu vari kuatendwa izvezvi. Vashayika pane 1 wekucycle G kunonzi Kwakumire. Umwe wacho ndokumashaya mvura unonzi Kwachikona Mombe anonzi Godi. Then umwe wacho anonzi Motion ndoku kwaGreen Wanganui. Koita musikana 1 wekwamabhandi. Koita mukomana 1 wemaGreen Village 1 kunonzi Kwatsvangiwa. Then kune anonzi Samson Stopa ndiye amwe wacho akuvara, ndiye atanga kupfirenyugwa nekuti apfirenyugwa pafesi rebva rimwe bari razomurwa paruoko apo. Koita umwe anonzi John ndokutukwa Green arohwa shoulder. Kutukwa Green kwazoita 2 neumwe arohwa nechekuno kumusana uku. Ava 3 havo ndo vapenyu. Nditori navo kuChegutu. Ndikutotaura kwandiri kutoita kudai ndakatomira pachipatara cheChegutu. Zvinosiririsa vabereki, zvinosiririsa singaiti, zvinorwadza pavanhu vasi vese vashayika vana vadiki zvavo. Zvinobata. Kusvika pachikoro vakaita zvokudzvarana, umwe afira sepano kumhanya, umwe akafira seukoko. Izvezvi kutaura kunoku vamwe vabereki nevabereki vamwe vakatogara pabhodhi yehama dzavo.
ende ndikuzivisei vana vese vemundoro.